Icho kwa demori ya Zimbabwe. Ndinoti unganai shivedzanai. Tapindira zvido tiri pa Bhozhongora latest. Ndati ndibokuzivisai zvimwe zvezvimwe zvatinazvo zvatichange tichikupakurirai kana zuva ramangwana panguva yatinosangana panhefenyuro nechimoti ZBC National FM, nhefenyuro inotungamira, nhefenyuro inoteererwa dzimwe nhefenyuro nechikunyana. Vakawanda kubva kuvateereri vanotaura saizvozvo. Asi apa ndiri kuti kuuya kwandaita mhuri yeZimbabwe, ndauya nechinosuwisa, ndauya nechinorebwe. Vazhinji mucharamba kubata, vazhinji mucharamba kuponda, nekuti mhepo kana kuti munhu anonzi munhu angoura useuku. Mhuri yeZimbabwe, ndinovimba kuti magadzirira, ndinovimba kuti tichafamba tese. Mhuri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo, nyaya yakaitika mukati menzvimbo yeGokwe pamwechete neShombe. Nyaya yandiri kutaura mhuri yeZimbabwe yakaitika yaane wiki kutaura kuno kwandiri kuita 1 week kaunti vhiki rimwe chete radarika, apo Chitunha chakatorwa chikanokandwa pane mumwe musha mushure mekunge mufi ataura kuti ndikandire pane vakandiuraya. Ende kuti Chitunha ichi hachisi kukanganisika, ndati hachisi kuora, hachisi kuda mweya, asi chine 1 week. Nemwe nzira ndingataura ndechiti pane mukomana anga achita zvekukorokoza ari mukati menzvimbo inoshevedzwa nesere kuti Shombe East. Kana ndikati Shombe East, ndinotaura kuti Shombe East kune mashops akawanda, kune nzvimbo dzakawanda, kana kuti kune nzvimbo dzine vanhu vanoita zvekukorokoza variko ikoko. Mukomana uyu ari mukati mekukorokoza kudaro, mukomana uyu akazowanikwa akapondwa, ende hama dzake dzakamuona mune imwe nzvimbo imwe mugoti akakandwa imomo. Ndokubva vaenda nemapurisa vakanomutora. Asi pavakamutora nemapurisa mhuri yeZimbabwe, pane zvakaonekwa kuti mapatsi kana kuti nhengo dzake dzange dzisina kukwana. Asi polisi yakatora chikonzero aitadzi kutora chitunhi kana mutumbi nenyaya yekuti munhu haana kukwana. Vachazofambira nyaya iyi kana chikaranga chacho ndimi varidzo yahama. Ndinovimba tiri kufambidzana pachiwaro chedu. Zvadaro mhuri yeZimbabwe, mapurisa akatora vaisa munhu kumochari, ndobva aitwa postmortem. Postmortem ichibva yabuditsa result rokuti munhu akapondwa. But munhu akapondwa ka, but pane zvamuchaita here? Kwakaponda munomuziva here? Chokwadi chiripo ndechekuti veukama munenge makutora hama yenyu kunoifutsira chikonzero, shoko rinoti vafa, akafa kuvafi. Mukagara naye pane paachabuditsa mweya kana kunhuhwa. Kugara naye ndobva vatora munhu wavo, ndokubva vaisa mumotokari. Vaisa mumotokari vakufamba mhuri yeZimbabwe. Mukomana aiwirirana yaive friend yemunhu uyu kwaaikorokoza. Munhu wandiri kutaura uyu ane 31 years. Ndiye akabudirwa. Aibudirwa hama dzemunhu dzinoti izvo mukomana uyu havamuzivi, yaingori shamwari yake yakasangana naye. But paakabudirwa ndiye aitaura zvese kuti ini ndakaurawa, ndikatorerwa zvakati nezvakati nezvakati, ndikatorerwa nezvakati nezvakati nezvakati. Asi nyaya iripo ndiye kuti handifaniri kuti ndivikwe pasina mamwe mapatsi angu aya. Veukama mukatora mukandiviga pasina mapatsi aya, nemiwo mese muchapera kufa. Vachibva vashevedzera kuti onaka, tauya kuzokutora uri mutumbi, tauya kuzokutora uri Chitunha. Saka zvauri kutaura tinozitora kopi, tozowana kopi. Mukomana uya anga ari mukati mekubudirwa akabva asara chikonzero avo vakuenda nehama yavo. Izwi rakataka kubuda pakofini. Nditeeresei mhuri yeZimbabwe, nditeeresei pasi rese. Izwi rakatanga kubuda pakofini. Ndaita mukana wekutaura nasekuru vanove hanzvadzi yaamai mwanakomana. Ndokubva ndataona mukana wekutaura naamai nini, munin'ina waamai vamukomana akafa. Nhoroondo yemukomana inoti iwo amai vake vakaita mwana vari pamba. Ndobva vabereka mukomana uyu. Vabereka mukomana uyu, amai ava nemwana uyu vanambogara vaonana, amai vachingopedza kubara mwana uyu vachibva vafa. Mwanakomana yekuti azive chinonzi zamu, aitori mwira pazamu rambuya vake, zviya zvekuti mwana varaidzike. Saka amai nemwana havana kuonana, vasara ndive ukama ava, ende ndo vari kufambira nyaya idzi kunotora Chitunha. Teni oroshiweri benefu wakachiwemba kimeneke hasha. Inzwa munhu aizi huku, munhu aizi mombe, ndati munhu aisi chipuka kana chisikwa chimwe chakadaro daro. Zvadaro mhuri yeZimbabwe, mufi veukama vakutaura vakabva vati tibatsire.
ukatibatsira tichaziva kuti toita sei. Mufi uyu anobva kunzvimbo yekugokwe kunonzi kuchidoma kwachifinjelele, kwaakaponderwa kwakaoneka akaponda ndikwashe rega ndione kuti ishe ndikwanike kunonzi kusomabhula ndikwamambo vachona varipo. Sazvodaro manje mufi akabva atanga kuudza vanhu kuti ndakuchikukontrolai kwokufamba nokuenda, kana masvika pamba pane vanhu vakandiponda vamwe vacho ndokuratidzai. Kusvika vasvika pakanzi panapa ndo pandakapondwa panapa, vanhu vachibva siya kofini. Ndiri kutaura mashoko, ndiri mukati mekutaura nasekuru kusvika kuti tikaenda nekofini kwatiri kuenda naroko tinosvika tisi tikapera kufa sezvinonzi tisakauraya munhu, iye akafa watanga tesere. Zimbabwe ndobva vasiya kofini. Nguva yavakanosiya kofini, izwi rakabuda richiti kana muchinge masvika pamba apa, ndiri kukumbira kuti muende pamugodhi, mobva makanda mugodhi, tambo yemugodhi mumvura, maikanda mumvura tambo iyoyi isungirirei chinhu chinofema. Nanhasi vari kuti ivo havana kuzokwanisa kuisa chinhu chinofema, nekuti chinofema ichi vaisaziva kuti mbudzi here, imbwa here, shiri here. Vanoti chipuko kana chisika chinofema ndo chaida kuti chiiswe pamugodhi uyu chobva chaida, but ivo havana kuchiwana. Nguva yavakangosvika nemutumbi nekofini varisa, vanhu vepamba pakabva vatanga kutiza zvekusawirirana. Saka kuti vazoita zvinhu izvi zvokuti vasungirire chinhu, vakationa kuti panapa hapana. Veukama vakabva vaenda panext door pamwe pedyo pavakanokumbira kugara for 2 days kuti vanzwe kuti vanhu ava vacharesponda sei, vachakasira here kuteerera nezvenyaya izvi kuti vabatsirane. Vanhu havana kukwanisa kuita sei kuzviita. Ava veukama ava vakabva vatosumuka ndokuruva pasi, ndokubva vaenda kupi, vadzokera kuchemowa kwavo kuchidoma uko. Inzwai mhuri yeZimbabwe, nguva yakabudira mukomana noveshamwari, veukama vamuzivi. Even driver mota yakauya kuti itakure mutumbi haizivi. Munhu aibudirwa aitaura kuti kana kuti ndiende inini ndiri kukumbirawo kuti mapatsi angu, vhudzi rangu richatorwa roiswa mumwe madriver ndiko kuti tifambe. Mukangofamba hamusviki mota inobeuka. Inzwai mhuri yeZimbabwe zvakashota pamunhu zvisipo. Nguva yavakanomutora vakamuona asina vhudzi kugotsi, vakawanika asina rurimi, vakawanika asina ziso. Hapana rurimi, hapana vhudzi rikugotsi, hapana ziso pamunhu uyu. So vamusiya vadzokera. Shoko izvezvi kutaura kuno kwandiri kuita mhuri yeZimbabwe, mapurisa ekuzhombe vabva vaenda pamba, kugokwe, kuchemowa, kuchidoma kwacho kune hama dzine mufi uyu. Mushure mekunge vanhu vakaisirwa kofini paruvanzi nemutumbi, vaenda kunoripota. So mutemo kazhinji mapurisa vanoti havadi kuunganidza vanhu, havadi kuita zvimwe zvinhu. Vanoti vanhu endai munoviga munhu then mozotaurirana. Ndiri pakutaura nehama, inzwai mashoko avainawo. Mashoko avainawo vanoti ivo vanoti kumapurisa, isu hatina chatinoziva, takaita rudo rwamunoziva kuuya kuzotora hama yedu. Mapurisa mukatora mukaendesa kumochari, postmortem ikaitwa, tikatora mota kuti takutakura munhu kuenda kumusha, muroad chivanhu chikatanga. Anoda kutakura munhu ari kumushedzera kuti mukandiviga ndisina kukwana, mukandisa ikoko, mese muchapera kufa. Ndiani? Ndiani? So izvezvi vachitaura mashoko vanoti izvo kufamily nevanhu variko ikoko vese kutori nevamwe vanhu vakungodona dona, kuona unofungidzira kuti ndodze vakungodona dona. Asi nhamba
iri kutaurwa pamusoro yekuti vanhu vane chekuita pakuponda kwemunhu ivanhu vanokona kuita ivo 8 asi mazita ari kubuditswa evanhu vari kufungidzira kuti ndo vakuru vakatora mapatsi ari kunzi ndo akashota vanokona kuita 4 nekuti pane nyaya yekuti pari kubuda kuti pane zvinhu zviri kunzi zviri mushopu, pane zvinhu zviri kunzi zviri muchigayo, pane zvinhu zviri kunzi zviri mumugodhi uri kucherwa goridhe izvezvi, kwozoita mamwe mapatsi zvakare akaiswa pane imwe night club. Ave ukama vazive kuti kana iri night club yakaiswa rurimi ndiani, kana chiri chigayo chakaiswa bvudzi ndechani, kana iri shopu yakaiswa bvudzi ndeyani, kana uri mugodhi uri kucherwa goridhe wakaiswa imwe pati yemunhu ndewani. Aiwa, vari kutevedzera mataurirwo ari kuitwa nemufi. Ndataura nyaya yekuti mufi uyu baba vake havazivikanwe, amai vake ndo vakaberekwa mumhuri iyi, vachingopedza kubara mwana uyu vakabva vafa kudaro izvozvi mukomana uyu achibudirwa abva ashiredzera nyaya yekuti izvo ndinozviziva kuti imimi hamuzivi kuna baba vangu asi ndichakutungamirirai, mukabuda mukaenda kugweru kulokesheni yakati mukaverenga nhamba yakati ndo pamba pedu ndo pana baba vangu. Akutobuda achitaura izvozvi but asvika 31 days asingazivikanwa kuti ndiani nekuti mai vake vanova ndo vakamubara vakafa. Izvezvi Chitunha chine 1 week 7 days nhasi chiri pamba pevanhu, kufini riri pamba pevanhu, harisi kunhuhwa, hapana mweya uri kubuda. Chitunha kugokwe asi chakafira kuzhombe. Izvezvi kwachakaiswa kwachiri pamba kuzhombe asi Chitunha ichi ndechekugokwe, muri munzvimbo yekwaShifi Njelele, muri yeZimbabwe. Kana tichitaura nyaya idzi ndo patinoti ngatidzidzei mashoko nekutaura kuti izvo zvatinonzwa zviri kuitika kune vamwe tisafuririka mangwana kuzviita nekuti mweya yevanhu yakasiyana ende haimboda kuti iitike zvinezvi. Dai Mwari atisunungura. Tiri kuona kuti nhamba iri kutaura negononge iri 8. Vamwe vacho regononge havana chokuita pamusoro pazvo, vachinzi vachapiwa 5 cents, vachinzi vachapiwa 200, kunyange vakanzi vachapiwa 5000, asi kana chikiita svika panguva yekuti vanhu vakungodona zvinhu zvakuramba kuvigika, zvinhu zvakuramba kuti munhu handivigwe pasina mapatsi angu, iko zvinozvo munhu akadhairekita vanhu ega kunosvika pamba kunoisai pamba. Saka chii chichaitika? So tamirira kuti tinzwe kuti zvaitaurwa nemufi pamba paakadhairekita ndizvo here kana kuti dzingori mhepo dzaibuda. Zimbabwe handizivi kwamuri matima nenyika, ndimune kodzero nekuona zviri kuitika izvi kuti muchazviita sei, muchafamba sei. Ndangoti ndikuzivisei muri yeZimbabwe zvimwe zvezvimwe zviri kuitika mukati menyika yenu. Muri yeZimbabwe ndakataura nyaya kana kuti ndataura nyaya yamakasangana zvakare ndichiti kune muroora akadanana nababa vemurume wake kwagutu vatezvara, ndobva adanana nababa munin'ina watezvera baba vake, achigara nemurume anova ndiwo mwana wana baba ava, kusvikira mumwe awanikidzwa ndokubva amwa poison, kusvikira mwana abarwa ndokubva aramba kuyamwa. Mwana akazonoripota muri yeZimbabwe nyaya iyi ichange ichitongwa musi wechina kwaShemakore Gutu, musi weThursday vagari vekwaGutu. Remember tinenge tirimo, remember ndinenge ndakachibata chimoti, ndichange ndirimo, tiri mudare imomo, tichange tichikubudisirai live streaming, muchange muchitiona zvese zviri kuitika. Muroora muchange muchimuona, vanotezvera muchange muchivaona, mambo vachitonga muchange muchivaona, neniwo zvakare ndiringe ndiripo ndichidzitora chizokuzivisai update kuti zvii zvazoitika. Achasungwa muroora here nemhosva yekuti akadanana natezvera vaviri, uyezve vamwene vachapa here mhosva muroora kuti sei wakada murume wangu ivo vatitezvara. Vachasungwa ndana baba here mushure mekusungiswa nemukomana kuti vana baba sei makatora mukadzi wangu muri vanatezvara. Mukuwashana natezvara vachasungiswa here neana baba vemuroora uyu kuti isusu mwana wedu akaroorwa nemunhu wani, asi uko anga kuitwa mudzimai nevanhu 4, vana baba nemwana zvizi. Hey, amai rikiti vo tatenda muri yeZimbabwe.